panogona kubirwa futi ubaba. Ndobva utorerwe trouser ubviswa. Zvezvipo zvese. Ubaba wacho, to be a responsible father. Zvakaenda. I always joke with people that ukaona kutozivisa vana vako kuti baba wenyu panapa. Isaine kuti ausisi baba. Nokuti zvinofanirwa kuva zvinoflowa, zvinhu zvavanotenda nekugamuchira. Kune zvisingataurwe zvinofanirwa kuoneka. So wakaipa ane tsika yekupusa the head part. So kana ichocho chabiwa manje. Ukaenda vanhu vachichatiswa kune kuna marriage officer vanhu vakanetsana vanoenda kukanzeri nekudii. Vane manotsi avanopiwa nematricks avanobvunzwa unodai murume anoitwa somudere but murume akanzi aenda kusungura usi. Kana ukapiwa manotsi ako ese uchaona kuti chinomudzora kubva ikoko inyasha. Akabvutwa akaenda iwe mumanotsi wakanzi anobatwa zvakanaka anobikirwa anokiswa anopiwa haki unohaga adzoka. Kune pamunzoti amanotsi achaita isa. Nokuti zvinoitirwa murume acho aripo zvakaudzwa wako akaenda. Kuti agone kudzoka kubva ikoko manotsi ese ukaverenga wakapiwa kanzeri hapana kana wani unomudzora kunze kwekuti wapfugama woti Mwari ndakaremba. Kune depth kune level yasvika zviri yekuti pakashayikwa muprofita akamira pakati pavaruma akati chiratidza pawira demo point of entry. Bible rinobva rati zvakavanzika ndezvaJehovha asi zviri pachena akapa vanakomana vanhu kuti vazive. That's Deuteronomy 29:29. Zvoreva kuti murume uyu akatsvaka kuziva kuti rawira nechepapi. Sei achida kubvunzwa kuti rawira nechepapi? Mumvura mune chinhu waniso chiri tricky. Chinhu chikakandwa mumvura pachinowira panofoma mawaves anenge achikuda kunze anenge sevenzi. Mawaves anenge achikuda kunze. Zvokuti ukanonoka kucheuka nekutarisa unogona kumaka pane wave kwete pazvatangira. So murume paari kubvunzwa pari kusechwa information yekuti unyatsoziva here kana kuti ukufungidzira. Nokuti kusaziva the real problem kunoita kuti usawane the real solution. Ukasaziva dambudziko rako chairo haugoni kuwana rubatsiro chairo runokubatsira nekuda kwokuti pari kugadzirwa zvisizvo. Ana chiremba novarespecta pakuti mukufunda kwavo vakadiscover kuti kune zvimwe zvirwere zvekuti kana zviri pamunhu zvinonzi masymptoms zviratidzo zvechimwe chirwere chakavanzika. For example, kana munhu ane TB dzimwe nguva anokosora haana problem yekukosora but kukosora ndokunogona kuti agone kufamba kuenda kuchipatara osvika nemukudya chikosoro chiremba ngoti aiwa toda kungoti titoreni makararwa etingoita matest ozonzi kune TB haugone kuiona iwewe inoonekwa kumushini iwo chaunogona kuona kukosora. So ukarapwa chikosoro uine TB unopedzisira usisakosori wofa wakarapwa chikosoro. Why? Pakatreatwa symptom not the disease. So kuziva point of entry kunoita kuti kana recovery yada kuitwa zvanzi vakatyora bazi remuti branch ndokubva akanda papoint of entry. Kuda kuti point of entry ine chekuita nekwazoenda nemunhu. So kuti pawakakandwa pamusoro pemvura this is a river zviri pachena kuti wakatoflowa nerwodzi ukaenda but miracle yakaitika nekuti demo rakabva pasi rikauya pamusoro apo. Indava Elisha asina kuita prayer anoita that prophetic action. I want to show you something. Prophetic action ine chekuita naJesu naKristu pakuti kudini. Luke chapter 3 verse 9 Johana akamira kuJorodhani anotaura achiti demo razouya rinotema kubva kumidzi. Johani uri kuita prepare the way for the Lord anova Kristu. Ari kunzi demo rinotema kubva kumidzi ndiJesu. Saka family line yacho ukaitarisa inoti Elijah, Elisha, and John the Baptist. That's why Bible says John came in the spirit of Elijah. And also Elisha, wakawana the anointing from Elijah. So the spiritual lineage yao as the family, Elijah, Elisha, and John. So zvinoita kuti Johani azorubhabhatidza ari kuJorodhani. Ndo zvinokukonzera kuti uyu paari paJorodhani nevanhu agone kuziva kuti solution yekudzoka kwedemo kutyora bazi remuti ndichikanda nekuda kwokuti demo rawira pasi ndiJesu. Jesu chaari kuzoinga kuenda padanda kana kuti pacross pakuchinjikwa. Saka uyu paatyora muti is a shadow picture yecross yedanda raaisa pamusoro pemvura nokuti anoziva kuti Jesu akangoona muchinjikwa unomurwa kubva kudenga kuti azoponesa vanhu.
Saka action inoitwa pano, it's a prophetic action concerning Jesus. Amendikudzwika ndikunyanya nditaure zviri pasurface handidi kukurasa nyaya yekuti unzwewo because yacho unzwa ndinofunga atisunzwana ndinova ndingoenda aina zvajesu ndisiwa ndada kuti kuona the shadow picture kuti action yaaita yaiva prophetic action concerning Jesus, nekuti Jesu ndiye akasiya denga akauya kuti aende pamuchinjikwa, ende iri kuitwa naJesu paari kuzotiponesa kuzotifira, iye ndiye anofa kuti tiponeswe. In other words, paari kuya kuzotiseva anoita sekunge iye ari kulusa upenyu hwake. Saka uyu paari kukanda danda remuti richienda wrong direction, musoro wake muri pasi kubva wauya the right direction. Ndofunga ukaona picture chinhu chinosumuka chichidai chakonzwa nechakandwa mvura chichidai, it gives a sharp picture of the cross. Ukasara ndozvinzwa because we are connected spiritually. Shoko rinotaura ndere mweya. So ndinotonzwa kuti pana hasara usikudinzwa. Ndinganzwa pane zvakatire kuye mishando. Demo ranyura rikaenda pasi. Harigoni kuti varume havagone kusunga kundoritsvaka pasi. Nokuti zviri nyore kuti musoro wemudzi ngekuenda pasi. Why? Nokuti kune law yacho iriko yekungoti chinorema kuti chikaenda pamusoro pemvura chinombodzika chichienda pasi. Ilaw iri natural common. But law yekuti chinorema chibve pasi chiuye kuzoflota chiri pamusoro pemvura hariko kusainzi dzevanhu nekungwara kwevanhu nekurongwa kwevanhu. Paakuda the law of the spirit iri more powerful than the law in the natural. So chona chinhu chinonzi grace still powerful than intelligence. Saka Mwari inosimudza marombe kubva muguruva. Why? Nokuda kwokuti nyika kufa yakasimudza rombe. Zvingaite kuti parliament kutogara pasi. Tisikuda MP pademani kunotsvagwa kuona kugara mabridge mupfakusa. Timaitawo ma-MP avadaro. Nyika isimudze marombe. Ine law yayo. Inotsvaga timu kubva nepaUZeta. Inotsvaga timu rakati fundei. Ilaw yekunyika. Law yaJehovha yegrace. You can rise from there. Vanhu vachinda vasingakune nekuda kwokuti pane uvepo hwaMwari, pane presence yaJehovha, pane kusimudzwa kwemarombe. Hazvaita kuti demo iribve pasi rinokwidza kuya kumusoro, nokuti law yacho panatural haipo. Asi nokuti pane muprofita, pane izwi raMwari achikora bazi remuti akakanda, demo riri pasi rakawana energy isiri common, rakawana simba rekusimuka. Amadza kudzika pasi hazvitongoda kana muprofita kanani. Chero angokanda chinhu pamusoro pemvura chinorema chinongodzika pasi usina kana anointing kana chinhu. But chakaitika kuti demo riri pasi rigone kusimuka kuye pamusoro uvepo hwaMwari. Nokuti kuna akagona kuti nyangwe tine matemo tichiziva kunowanikwa huni, muprofita tinokumbira tuve pakati pedu. Unoziva kuti Elisha paakatoita kukumbirwa kuti andeitese, otherwise vanga vachitoziva kune miti yacho matemo acho vainawo, but kuna akapinda muspiritual understanding. Ndokuti varume simba tinaro, huni tinogona kutenga kuti kanosangana nedambudziko risingagone kwenesu izvi tasiya muprofita pano. Munhu waMwari tinokumbira muende nesu kuJorodhani, kureva kuti vakagona kuva ne the presence of God, nekuda kwokuti challenge yakazosimuka yaingodawo uvepo hwaMwari kuti pave neansa. Dambudziko redu kazhinji nderekuda Mwari wacho kana taapa dambudziko, kwete kuda Mwari wacho watinofamba naye kuitira patinopinda mudambudziko. John chapter 2, mukomana akagona kuronga muchato wake, chaakagona nyangwe waini yakazoshota anga agona kufanukuka Jesu. Jesu haana kushedzwa pamuchato wepakana pakapera waini. He was invited as a guest. Kureva kuti mukomana uyu wakatanga washedza solution asati apinda problem. That's why miracle yekushandurwa kwemvura kuti ive waini haina kutombonetsa kune wacho muridzi womuchato nokudini. Jesu akaziva kuti this I'm part of the guest. Zvinhu zvikashota ndiripo, angatonyara pano ndini nokuti ndini Mwari wacho ari pano. So pane pekuti vanhu vanodana Kristu nokuti zvanetsa, kogoita pekuti vanhu vana Kristu pavanozopinda mune zvinonetsa. Inzwai ndakataura mashoko aya.
shona ipi ndofunga ndine tikanganisa mishando patinozosvika pakuita prayer dai Mwari vapindira dai Mwari vapindira. Mufunge Mwari havana tsika yekupindira. Mwari vane tsika yekupinda mumunhu anezopinda mudambudziko uye Mwari vainaye kuti vaburitse mudambudziko. Munhu anonzi anopindira is an outsider. Waita nyaya dzako ubva mudzita dzidzo ubva apinda. But Mwari tsika yake ndeye relationship nemunhu, kwete kuva ready to rescue munhu kuti akazopinda problem ndozopindira ndozobatsira. Mwari chaanoda kupinda mumunhu wacho ova neukama nemunhu. Saka munhu paanozopinda mudambudziko haisi nyaya nokuti una Mwari wacho. Ende Mwari kana vainewo uri mudambudziko, it's easy kuti even usina kuvaudza ndine dambudziko vanoziva kuti tane dambudziko nokuti ndiritese. Murume anonzi Jairus aifamba naJesu achitoenda kumba. Kune munhu akabva kumba kuzosangana naJairus aina Jesu zvikanzwisanitsa tenzi mwana afa. Munoziva kuti Jairus haana kudavira. Jesu akangoti kuna Jairus, tenda only believe. Sei Jesu akudavira nyaya yataurwa nokuti kana maakufamba mese muri pamwe chete dambudziko rako idambudziko renyu. So key already relationship ukama naye. Presence ya Mwari haisi kutsvaka kana zvinhu zvanetsa. Uwepo hwaMwari ndehwekugara nahwo nguva dzese. David achibata kuti nyangwe ndikafamba nemupato mukuru wekufa handingatyi nokuti muneni. Haati nyangwe ndikafamba mupato mukuru werufu handingatyi nokuti unozochedzai. Chinondipa kuva comfortable kusatya kuziva wandinaye kwete wandichachedza. So hama idzi dzakava nekuziva kuri spiritual kwakamatiwa zvinhu zvemweya kuti varume tingazive kune miti tingave nesimba uye matambo tiinawo, but kunogona kuzoita dambudziko risingagonekwe nekungwara taakuda kurikavha. Ende ndozvakaitika ufunge muupenyu machaledziswa aripo, asi nei nekuti une status yakadii unogona zvipi spiritual challenges anoda the Spirit of God to help you. No matter on the connections up, unoziva zvipi nezvipi, kune dambudziko rinongoita rise richidemanda only the hand of God. Pane zvinogonekwa natete nasekuru wako nehama dzako nechechi nevanhu vaunofamba navo, kune zvisingagonekwe nechikwata chese zvinongoda Mwari bedzi kana ari muupenyu hwako. I remember there was a time 2006 ndaenda kuhospital ndichirwara, chiremba tatorwa matemperature zvese zvatorwa, BP check yaitwa, chiremba ndokubva azitora kadhi rangu achiverenga ndokubva ati anonzi ndingari kwenona ndiripo wauya nani ndandauya ndega. Mari kwadzara apa ufana kungondifamba watouya wega pana vanhu vakutakura vanhu vakubatsira nzazviite nokuti vari mawadzi vanhu vari nani panewo. Unoziva kune zviri beyond science. Dai gonzomboita kushambana nachiremba kune nyaya dzinotowashamisawo basa ravo nanhasi nokuti Mwari wedu anoshamisa. Ane vanhu vaanochengeta zviri beyond science zvokuti ukatonyora type mari dzautsara apa BP temperature iyi zvese izvi munhu afanira kuda achitofamba asi anenge aripo achifamba. Imagine mukadzi akaita 12 years bleeding, 12 years, not months, not hours, not weeks. Imagine bleeding for 12 months. What of 12 years? Alright, for 12 hours continuous bleeding, you actually die. But mukadzi aneshoko raMwari she was a survivor. Hazvigonekwi nescience neintelligence nekurongwa kwevanhu. Nyasha dzikava pamusoro pako ndokuti Mwari vazive kuti vanoshamisa. Murume uyu chaakagona kunyengetedza munhu waMwari kuti munhu waMwari taikumbira kuti muve nesu patiri kundoita basa. Tine vanhu vanogona basa to an extent yekuti anokuvimba neuchenjeri hwake nekufunda kwake. Ine vanhu venge kufunda patokuvaridza isu vabvamerika chitechiti wanakusudza marombe kana vakafunda anovasumudza, but mbiri yake kazhinji yaakanyorawo manje ndeyemarombe. Saka ndinyandotsimirira kumarombe kuti pane pandakapedza kuti siku vakafunda munenge munotibatirirawo nezongo Mwari akati maaka mari ndikati watiri chingotarisawo paanonyanyoda kuswera iye pekuti ndinosimudza marombe muguruwa. So vanhu vakaziva wokuenda naye, vasati vaziva kuti musoro wedengu uchawira mvura. Usatsvake presence yaMwari nekuda kwechallenge, tsvaka presence yaMwari nokuti Mwari vakanaka. Mwari pindirani, Mwari zvikati
kuti ivana mwari vacho vapinde mauri famba nawo uwepo hwamwari ngauvenewo. Why? Nekuti vana vaIsraeri Mozisi achitungamirira vanhu chinhwani chaakachemera uvepo hwenyu. Ishe mukasafamba nesu, there is no need for us to take a move. Why? Nekuti patichasvika paRed Sea hapadi good English, panoda munana tamarudzwa kwechinhu povhurika. He was a stammerer, but paRed Sea hapanoshanda grammar, vanokruza simba ramwari uvepo hwamwari. Ariko machallenges ekuti nyangu usine kuinuka muMozisi anokudzvanya zvikuru dai mwari vapinda panyaya iyi. Why? Nekuda kwekuti zvese hazvishandi. Rimwe dhai ndaenda kuEthiopia saka mene zvavanoti matabuleti mudenga ndege yakatanga kutamba-tamba. Unonyatsoona kuti munhu wese anonamata. Chikafu anozoti hachinaki wanongori pakati pokuti wambomira tebuleti dara rakanyanya. Jesus. Munegemo mapindwa munhu achimba hip-hop achinakirwa achitora maselfa achidii. Tebuleti ngoda Jesus. Mwari uyu anoda kufambwa naye. Uvepo hwamwari hausi kutsvagwa zvanetsa. Nokuti chinopa muzorora kudambudziko kuti ndinaye akatembera ane nyasha noupenyu hwangu. Chinopa mukupanika ndewekusheedza munguva iyoyo. Chaakagona mukomana chekuti munhu wamwari kumukaenda nesu. Haasi kutombozwa kuti charasa musoro wedenga, but ari kuti tikasafamba neuwepo hwamwari nevhoisi raJehovha nemuprofita zvinomuka muupenyu, pane zvinongodhimanda the hand of the Lord. Tiri mazuva akaoma kwazvo. Ndaiti vanasikana novafanira kunamata darika varume zvikuru. Why? Nekuda kwestatistics dziriko naturally dzekuti vakadzi vakawanda darika varume. Yeti vakadzi vanoda kuroorwa. Varume vacho vashoma, vakadzi ndo vakawanda. But mukadzi akaitoda kutoroorwa kuvashoma imomo. Wotadza kunamata. Iye Mwari achipa anodzimba. Kuti havanongoona. Havaoni vanhu vacho. Because dai vaiona ndinotaipe ndakona kumavenues yakasiyiwa ende yakanaka zinaiti. Yakasiyiwa yakadaro. Anenge havaoni wakomana wacho. Because ukazoona ari kumboona ari kuona kuti ndaisinyai kuona. Una mandizwa zvako. Ndakapasiwa. Ikene kuona. Kune munhu patimba hakuna aisine inyasha. Chinhu chakatobvuzeka pamuchato. Saka anochata nanopiwa vheo so. Vanoziva kuti vanozoita kutaura kusina kunaka kuti mukuona kuna kuperekedzwa nevakati nakei. Hapana zobvisa vheo kuona kuti aditora kakuperekedza. Pane kamwe kari bhoo mashuro kuvati. Haisi gemu yekuona. So kufura neikoko zvangu. But ufunda uwepo hwamwari hunodiwa muupenyu to an extent yekuti usabhilive, usatrust muability nekugona kwako zvakanyanya usina kuzembera panyaya dzaMwari. Vanokusiya uri right. Zvotonodenga kuti sana asi havaonekana. Ichokwadi havaoni. Pane chinovavhara kana vatarisa iwewe. Uwepo hwamwari ukabviswa pauri, kugona kwako kuchenjera kwako hakushandi. Vaiziva munowanika miti, matemo vanawo, simba riripo. Chinhwani chavakaziva kuti iye muprofita haasi kunotema, but akanouya akagara tikatema miti kuitira kuti pane zvinozomuka kana zvamuka zvinongodawo iye. Hama dzangu kuti demo ribve pasi uye kuzoflota pamusoro apo hazvipo mumabhuku esayensi. Zviri mubhuku iroro. Chinzwa kana chinhu ichi chichirema chakadzika kuenda pasi chikadzoka, hazvina kurehwa kunzi chakatapudzwa weight. Wakaramba uri musoro wedemo unorema, but waakubhiyevha sekunga ucharema. Uri musoro wedemo unorema, wambonyura nokuti unorema,
but wakaflota une same weight iyo. So munhu wamwari ndokubva ati munhu akarasirwa nemusoro wedemo tora zviri pachena kuti haugone kutora chinhu chiri pasi kana usina kukotana. That's a shadow picture of prayer. We pick answers by praying unto the Lord. Minduro dzinobatwa mumabvi ako. Uzapani kuya kuti munhu anoti haiwa tiri munhu wamwari, the man of God is around, zvinoita. Jesu ane nguva yaakaparidza 3 times concerning prayer to his disciples. Kwete madisciples emumwe munhu ake kuti mukai munamati. Mukai munamati. Haana kuti haakalandiripo munhu ngaarari. Kumtararipo. Munhu ngaarari haatotwari haashawaripo. Akati wame munhu ngaamukanamati. Zvaiva nechikonzero. Why? Nokuti pakazouya Jesu achida kubatwa. Asi Jesu akatiza. Vanhu vasida kubatwa ndo vakatiza. Why? Nokuti kana usiri kupreya utize nyesi yako, unorarama mufire. Iye Jesu atonyengetera kuti baba iwa mukombe indiri reni. Vasiri reni. Pavakaona chikwata chauya vakamanyiwa. Ndo zvaivaudza kuti mukai munamati, Mwari vaise confidence mamuri. Vaise kuziva zvinoda kuitika. So Jesu alipo akaparidza 3 times mukai munamati, mukai munamati. Uyu panzi musoro wedemo wako flota pamusoro pemvura. Muprofita haana kutora akamutambidza akamuti there is a part to play. Chitora zviri pachena kuti chiri pasi hauchitore wakamira. You need to kneel to pick the exit. Muhwepo hwaMwari maakudawo munhu unonyengetera. Iyoyo haisi church doctrine, ikingdom principle. Bible not when you pray. Kureva kuti iwe une right yekunamata yekutaura naMwari wako. Une zvaunogona kunhonga nekupika on the ground kana wagona kuita nini. Vakaziva kuti munhu waMwari haafaniri kushota. So mazuva aya the prophet ndairepresenta. But in our times, thank God for Jesus. Mwari wacho amatiri, greater is the one inside than the one in the world. Paunofamba Mwari famba yeye. Usasvika pakujaira zvinhu kuti haano izvinozvigona I can do it. Unowana masurprise kuti zvaunogona. Tiri mazuva ekuti kana ukadza wakarongeka unogona budget, mari yacho haiti. Pane vanhu vanofunga kuti hauna musoro, gamba unotambira isina musoro. Unoita musoro pamari isina musoro zvakatooma. Kuti haana kurongeka. Iyoyo haina kutomborongekawo yaaripuwa yacho. We are living in such times. Ndokati ari kani kune muno munditize kune nhamo yeiko. Machallenges haana basa nevisa ndokuti you understand. Unoitira nhamo kuri. Kutamburira kuri kunotidetsera. Vana rimwe timu paJobbik apa rainyara kudzoka kumusha. Tamakore akawanda kuti hayi wachona. Zvinochonesa zvakawanda. Kumwe kudada kumushaya. Kungoti mune musingaziva on the ground zvakamira sei. So whether uri kushavhira, whether uri pano, whether uri papi, the presence of God ine nyaya. Whether unozvigona une ma-connections ivana Mwari. Because waunozembera akakundikana iwe ufuna kutsvaka Mwari usina uwepo hwaMwari makundikana vese. Ukazembera munhu paanokundikana zvapachena kuti newewe nokuti ndiwe wakazembera. I always give people examples. Ndiri muvhangeri ndinotaura nyatsobata. Ndakataura nemunhu nguva ndikati munhu ukagara pamba patsanga sisi wakaramba. Zvakakuomera kuti ubvunze tsano kuti uine naufa. Kuenda. Because wawakagarira wacho ndiye hadzienda. So wega natsano kunokenderana hazvichashanda. Because wakuda kutoita kuita mumwe wani. Unoriproseka easy. Not ukazembera presence yaMwari wasiyana nemunhu akazembera Mwari. Iri Bhaibheri rinoti akatotuka munhu anozembera panjere dzake. Anozembera pane umwe munhu nepanjere dzake akatotukwa. Why? Nokuti patinofanirwa kuzembera nekubata pari. Kune zvinodzingirira vanhu wega wakarurama kana hauna. Nokuti Bhaibheri rinototi zita raJehovha inhani yekuti wakarurama anotizira ikoko. Kune vakarurama vanomhanyiswa pane zviri.
kutomhanyiswa achimhanyira kuzita raJehovha. Kune zvinodzingira vanhu vakangwara vakarurama vanogona, asi panodiwa chinhu kumhanya muzita raJehovha. Uvepo hwaMwari zvese waita woti Mwari muvebatsirwa. Zvese kurongeka kwakanaka. Bhaibheri raratidza kurongeka kana kufunga raratidza. Hakuna vhesi inoti do not think. Pandakaverenga pakati do not worry kuti ndichadyei ndichapfekei, harina kuti do not think ndichadyei ndichapfekei. Unotofanirwa kufunga kuti ndichadyei, unotofanirwa kuva nebhajeti kurongeka, unotofanirwa. Harina kurambidza, rakati usafunganya, worry na think zvakasiyana. Wakatopiwa njere kuti dzifunge. Saka kana kune zvimwe zvinhu zvinoda kuti Mwari itai havaite, nokuti pavakakupa kufungwa unofunga kuita zvinhu zvinokupa solution. Building yatiri ino haina kusikwa naMwari, ithinking, haisi creation. Vanhu vakafunga kuvaka, havana kunamata, vakafunga. Nokuti pane patoda kureplace thinking neprayer. Hazviite. Dai prayer yaikava thinking, waitorerwa kufungwa unonzi namata. So kune area inoda thinking, kune manda prayer, kune manda kupashane both. Wafunga mazana wako waronga woti Mwari uvebatsirwa. Nokuti unogona kuronga dondo. Kuronga hakuna kuipa, but unogona kuronga dondo ukashaiwa the guidance of the Holy Spirit. Munhu waMwari tinokumbira muende nesu. Kwete kuti mototema mapanga, kwete kuti mototaridza nemapanga, tinotokuziva kumeni kwacho kutari kuti kune miti yatinofanira kutema. Taakungoda kuti inovapowo panzvimbo. Why? Nokuti kune zvinodai nini. Kune machallenges anogona kusimuka, anongoda bedzi Mwari varipo. Vanhu vaunozembera, vanhu vaunotrasta, kugona kwako, ngwara kwako, runako rwako, pane pazvinosvika pakuti hazvichashanda. Iwo Mwari woti paunogumira iwewe, ini ndo panotangira. Kureva kuti zvinotoziva kuti unotoguma, nyaya yacho yakatooma. Unosvika pakuti apa ndichakwanisa, neti dambudziko racho richii. Panoda Mwari. Tine nguva yatakabva kumashuro, economy dzanetsa so, economics dzemunyika, pakatanga kugadzirwa mazero, mari ichinopiwa mazero. Tikachema nemazero iwayo, nokuti haana chaakagadziriswa. Mari ichikura, nhamba ichiwanda, zvinhu zvichioma, vakafunda varimo, zvichioma zvakadaro. Zvakatipawo kusurvive is the love of God. Ndokuti munhu wese une paunotoona kuti apa ndimwana. Mazororo akapfuura, yambiro dzavanopa vetraffic, vanoti don't drink and drive, which is good advice. Asi unoziva here kuti unogona kudhumwa nemunhu akanwa, iwe uri sober, iwe ubva wafa, iwe ubva survive. Akayambirwa ndeyakudhuma. Don't drink and drive. Kwari sober anoyambirwa kuti chii pauriti. Nokuti vari sober vanofa, vari correct vanofa, vachidhumwa nevanhu vakanwa. Kurati advice kufanira kuenda kuboth. Uyu ndi don't drink and drive. Uyu ndi tsvaka nyasha dzaMwari padzoro mukufamba. Nokuti unofa uri correct. Unonyatsopinda green robot, wopinda red, wered urova, iwe wofa uri right. Iye usara. Takangomera chinonzi nyasha. Anosara unobva atendeuka. Upinda newe. Nyasha ndoba dzinokorwadza. Nerekodi ina Paulo iye kurova vanhu kuponda kutadza vanhu kunamata nekudii. Akazoguma muvhangeri mukuru. Zvokuti paanotosvika kudenga kuna vanhu vanenge vane magiraji. Taisha kana kuti makatadza kunamata basa painzi Saulo. Mwari woti Saulo hatimuzive. Nokuti kana munhu amuna ashatisika chitsvaka. Paanozosvika nokuti ishe uyonzi vakorinda vabatwa. Touch not. Zvikanjaitiro ndozvinoita nyasha. Munhu akakuvhara akatendeuka zvapera. Unosvika kudenga une chigumbuti asi vanhu vakandimudza vasaudza vakorinda. Madhikoni aurikudaro. Ivana Mwari nguva dzeshe. Uvepo hwaMwari hufambe newe. Mwari nevana vangu vakachengetwa.
safe munyika mupresence yaMwari. Pane security yakanaka yausingavhunduke kana Mwari vairiwo. Pane mumwe mudhara wokudRC ainzi Kabila akapfurwa nevanhu vake uchitoti ndiri safe, ndakachengetwa. Wakachengetwa nechinokuuraya. Hapana pachisafe, hapana. Safety yako iri muna Mwari. Security yemarriage yako iri muna Mwari. Security yebasa rako iri muna Mwari. Ati aiwa nemagore andaita nemafundiro andakaita makamba vanotondinidha vakondisiya. Kune mweya china isingatarise kugona kwako. Nekugona kweso havakuappreciate wani. Unotoreplacedwa nemunhu ari less pamaqualifications. Why? Kune mweya isingave chakanaka. Usazemera pamapepa ako. Satani wacho idofo riri powerful. Dofo rekuti ndikada kurwisa wakafunda wandaka chiremba noudza vanhu kuti usashuta 40 iye anokuda panze unoshuta. Satani ari dangerous. Wasitadha waerenga kuti 40 inodini wapedza kudaro wotenga yako. Saka unoti hivi pana akamboya kustreet patoparidza munhu wamwari ndinamaitira ida kusiya 40 ndauri kuti chanamata but satanamata ndemubvunzo wakanamatirwa nani kuti utange. Because zvinotangwa neminamato zvinodawo munamato, but zvinotangwa nethinking zvinodawo futi madecisions. Kungofunga wega unoiputa pasina kumboleva sokuti from today bema puta iko zvino so kuti nayi munamato iwe wakangotanga nedecision. But munondradza mavhesi acho anoramba 40 mweya chini akabata munhu anotouya nekubhaibheri kwacho. That's why Satani paedza Jesu akatouya neko imondiradze kufonjerera mapato ndikati aiwa hativhuroku kana kwakufonja tora chipepa chacho madzetoereka iye yakatonyorwa hazardous dangerous kuti sakuona mashoko akanyorwa pasi ekutandara pari kufa munhu iye yakatonyorwa kunzi danger. What in good they would take a pay. I was a Satan battle intelligence. What's your friend with a common law? Could you second of Korea as just to health on the intelligence? Your watch wouldn't say that I pay. Young matter against danger. So, Jadarika Kufuna Jani, we are putting up a danger. I shall. I should not have talked with this. If you are paying, you are going to answer just to help. Uwepo wa Mungu ukashaikwa. Wanaamsha mtu, sasa mzima kwa Yesu, si atakana mahubiri wakadai. Kuni marongo akatufundira akarongeka akatiwari. Unyezo mtu wari so but na life yake kada iso. Kune mwe usinga respect mapepa we now, my connections are we now. Shida mumba, shida basi, uli mumba masho, mwari uwepo wenu gawe Yesu. Muri yenu na hicho mitwene. Lekere kida kuna matiro kuti mwari uwepo wenu uwe mundo. Nekuti zvinoita kuita church pasina mwari wacho. Zvinoita kuita church mwari wacho asipo. Ingana vadzidzi vaJesu vaimboungana mumba wozonga kuti Jesu akazoapia pakati pavo urati vaifanorowa. Paakapinda kati Tomasi chibata maoko achibata parutivi Jesu akaapia murume akaina vadzidzi kudaro noti vaitofanoita zvinhu asipo. Mwari ukereke tinoda uwepo hwenyu. Mazuva akaberekwa Jesu Maria akashaya rume kuberekera mwana nechikonzero chekuti vanhu vakawanda vanga vabereka musiwo kwazara. Vanhu vanetsika yekubereka zvavo panoda kuberekwa zvamwari. Mubhethlehema zvinokona kuti house of bread. Jesu ndiye bread of life. But chingwa chakashaiwa muimba yechingwa. Kuti mamazara vanhu varikubereka zvinhu zvavo. Nekereke ida kunamatira kuti Mwari uwepo hwenyu nokuti uwepo hwenyu ukashaika. Program dzevanhu dzinowanda. Saka Jesu nemunguva achidzidzisa ivo vanhu kuziva kuti kana zvazvekingdom yaMwari zvine masainzi anofanira kuona kuti ndezvamwari izvi zvazvamwari izvi. Iye anotitakura ijoki rako nokuti rakareruka. Kureva kuti wanzwa rakurema usashinge tura ukubvunza kuti bishop anozoitira zvoenderana.
haisiona pari pamba zvinotsoma kuti ya program yepi kuna mata haisi bhedhe kutotakura zvakareruka kwete zvinorema. Saka iye akati saini inoratidza kuti zvine zvamwari, the burden is light. Saka pani ngoshinga kuti ndatingoshingira ndozvazvaita unototura woti but mukuru iyi vhesi inoiti zvinofanira kupfara mushanda indakakuoma anoza kunamata ndomunhu wese wega richopuwa educated or not. Ukaona kune saidi rari kuzva kwazviri kungooma senyanga pane nyaya. Saka munamato wedu ndokuti mwari kereke ndei tinodawo uwepo wenyu kuti tingabereka. Those who are led by the Spirit of God are the sons of God. Pane vakaenda kunotsvaka Jesu muguva vakasvika asiku. Guva raakaiswa ndiro vakatoona Mark 16 pavakauya nezvinonhuhwira vaenda kuzodza mutumba wake wakasvika asiku anga abuda kupinda nechokwadi vakapinda achimuona bhata akabuda. Usafanira kuti mwari wacho aimbonga aripo obva abuda. Zvakutoda vanhu vanogona kuziva kuti anenge apo. Nokuti kana asipo zvinooneka pane zvimwe zvokuti you need to grow spiritually kuti ugone kuziva zvinhu from the spiritual perspective. Motikari inonzi moto kana uchidrive ine system yekuzvichinja yega magera. Munhu anonzi mechanic ane intelligence yekutonzwa kuti yashifta apa yashifta kana anonzwisisa. Unotonzwa sound paizvo inoita kuti iri kuchichinja magera ekuchinja. But kana usingazivi kuti just a driver hauzvinzwi. Kurati pane wisdom knowledge kanotsvakwa kwekuti ugone kuziva kuti tiri kumuva tasimuka taakuenda. Nokuti zvikashayikwa izvozvo uwepo hwake usipo tinoita zvinhu zvedu. Pauro asvika pachechi nepaAthens akasvika papulpiti pakatonyorwa kuti kuna mwari asingazivikanwi. Ichechi itione pulpiti itione kwaya but mwari ndiasingozivikanwa but anofanira kurova. Haana kuzivana kurodhi zvange mukereke makatonyorwa kuti kuna mwari asingazivikanwi kuti the unknown God. Kumuziva kune nyaya. Samiri chaiye airara muchechi but mwari pavakamushinedza haana kunzwa mwari akanzwa Eri akamhanya kuna Eri aidanwa naMwari. Kuziva kuti mwari ndiye ataura zvinotoda kudzidziswa. Samiri akasimwa muchechi. Iyo yekukurira muchechi ine problem. Unogona kusakura iwe uchikurira muchechi worega kukura kamweya but wokura muchechi mopanyama. Zvokuti mwari pavanotaura unzwe mwari unzwa munhu. Akamhanya kuna Eri 3 times. Unodana Eri mudhara zvanzi aiwa Eri ndowazoti anofanira kuda kudzidziswa ndiye mwari ari kudana. Ukadanwa this time unoti taurai tenzi muranda wenyu akateerera. Akatodzidziswa. Iye ndiye ari kudanwa but anodzidziswa nemunhu asiri kudanwa by experience kuti akambodanwa ane kuziva kwemari kwaari kuita impact to others. Ukada kufamba muuwepo hwaMwari be humble. You need to learn from elders. Usamanya kuti youth no challenge atinayo tine jinja tine power toda kutsvaka zvinhu zvokuti magara anotibatirira. Kune chisingasubstitute experience. Anga ane experience. Samuel anga ane jinja aimhanya akanzwa mwari vachitaura but asingazivi kuti ndiwo mwari wacho. Akatodzidziswa nemunhu asiri kudanwa. Why? Because he was still in the office. Our God is the God of protocol. Ukada kufamba muuwepo hwaMwari, learn to be humble. Learn to respect elders in the things of the Spirit. Chimwe chinotonyima munhu womwari kushaya mweya wekuremekedza umwari. Taeni mwari wacho tochitsvakira ndega munamata. Pane pamwe pokuti mwari wacho nyangwe ukamutsvaga wega haumumwari. Why? Nokuti akatoburuka kudhara ari panzvimbo ane vanhu aukuendanitsana chizvi. Pane pamwe pokuti zvakutsvaga kuna mwari hazvipo. Mwari pane vhesi inoitira zvakanaka. Vakasvika kunzwira munhu tsitsi ivo vaine munhu kwete munhu aina Satani vari 2. Vakati kuna Adamu hazvina kunaka kuti munhu ari ega ivo vari 2. Mwari vana kuti akana uneni ghost zvokuti unenawo mwari vakati hazvina kunaka ivo vari 2. Why? Nokuti anga ashota munhu.
Bwana. Mashoko radina Mwari vafambe nesu. Mudzimba dzedu Mwari vagare nesu. Imwe bhajeti yaunoita uchaputika musoro, Mwari muwanirewo nyasha. Mupiwo mweya wokuguta. Unoputika musoro. Jesu akambotifidhai vanhu zvikanzaya pane hove netushukwa zvishoma. Akatitaurira vanhu vagare pasi. Chakakonzera nokuguta handi zvinhu zvanga zviripo. 5 loaves nehove 2 and 5,000 havakwani. Havana kuguta zvanga zviripo. Vakatozoguta nezvakaitwa naMwari, kwete zvanga zviripo. Zviripo izvi zvinokuvadza munhu, zvinopa stress. Mwari vakasapinda musalari, panofa munhu apa nestress apa. Hamubvumirwa strike akawa mukwenyu pamunosenza. Wotostrike pamabva apa woti Mwari muwanirewo nyasha. Strike aporwa pamabva. Ene mazuva ano patostrike vanowedzera shoma yekuti munoda strike futi. Again, Namati, Father, we thank you for your word. We thank you for speaking to us. We thank you, Lord, for your presence in this church, in our lives, in our families. Pane zvatinobata Mwari, uwepo wenyu Jehovah. Imi munoti ndinoropafadza kubata kwe